Yeah. Kune vaya vanozviti vanoda nyaya, vaya vanoda zvinyaya, vanoda makuhwa. Listen and listen very good for the last time, because this is the last time I'll be talking about this. Inini handina kumboti Spraga ngaachengete mwana. Handinei, ndosaka maitiona kudhara teitotishaya kutonyepa kuti chichi yaiziva kuzi hazvina basa kuti whether ari kuchengetera kana asi kuchengeta. But inini ndaireplya vanhu varida kuda kubhula langu, vada kubhula munhu wangu vachitanzi ari kudya mari yaSauro. That's where I had to step in, ndise 2 cents dzangu, 'cause munhu wangu azobhuliweka nekuti akanyarara kuti anzi ari kudya mari yaSauro. Mari yaSauro yaanowana kupi? Iwe, munhu anonzi Junior achengete Sauro ka chibaba kaichi, saka achimbode baba. Sauro ane life yake, hazvina basa kuti anochengeta, haachengete. Ende kumata kwake nekwaamai vake vanoda kuchengetwa sha. Ini ane maresponsibility akawanda kamunhu uyawo. Saka iwe unofunga kuti woti one une kamukadzi kahure kakarombe kari kutozvarawo karombe, ndo vanochengetwa vaivai. Inini ndoda murume. I don't need a man. There's a difference, handiti? To love a man and to need a man. Uye ndiye andauchengetwa yo, kwete ini. Ini saka ndichitoshaudha varume because I don't need anything from them. Ini handomboti anzi ngachengete mwana. Haafanira kutomuchengeta. Sara anochengetwa nedenga, anochengeta ega. Iye ane maresponsibilities akawanda, 'cause shuwa ndikada kumuti achengete Sauro, mukadzi wake anozodyei? Ane maresponsibility akawanda. Vanhu, lot of people are looking up to him kuti avachengete, ana mai ake ipapo. Manje ini kuside kwangu, mai vangu ndiwo andonipa mari. Mai vangu vanozviitira life yavo, havadi kumirira kuchengetwa nevana. Mai vangu is a hard working woman, aiziva, havamirire kuitirwa zvinhu nemwana, even nemwana wavo. Mai vangu ndonitumira mari nini. Maka anochengetwa nababa wake, atori nefoni yake, anozvitorera mari yake, gamutora life yake. Maka andombondipowo mari. Saka inini my only, inini munhu anofanira kuchengeta ndiSauro. Sauro anozvichengeta because Sauro is a brand ambassador. Sauro akatoita birthday, akatondiunzira mari. Uri kuona type yemwana wacho aifanira kutorambwa 'cause asi type yemwana anochengetwa. Saka musazvinyepere muchanzi langu ari kudya mari yemwana. This is the last time I'll be talking about this, handiti ka? Sauro anochengetwa nani? Haakwanisi kuchengeta Sauro. Sauro anochena kumudarika. Saka ini ndikukumisai pakuti musada kudherera langu nekuti akanyarara. Junior Spraga haakwanisi kuchengeta Sauro, ane vanhu vaanochengeta, tumbwa chaituya. And another nyaya, musada kuzvinyepera zvenyu muchanzi yesong yangu yakazonakidzwa nekuti anzi yaitwawo rini hure. Mira ndichikutaurire manje, song yaya yagara yaitokunakidzai mahure, handiti? Maiteerera behind doors kumba kwenyu kokoko muchinyara kuita machallenge 'cause maifeela kunge ndaikurevai. Wambona munhu anofeela unge ataurwa pasong? Saka 'cause ndimi ka munobhadhara, munoita semunobhadhara mabills nezviweti. Song yacho kunakidza iyaya, but the reason why maisada kubuda pachena imimi, mafanzi angu akagara aitambira kudhara, handiti? But kakuru kemahure yaya yaitokunakidzai song, but makatya, mainyara kuita challenge. Then kwozoita president wenyu mahure uyo, retired hure rakamboritaya zvamai manje, handi rinozviita risingakendenge. Haminoda kupusha narrative yekuti hanzi nini handidii, handidii. Rakatonakirwawo nesong, but kuti iro harinyare manje, vada raita challenge, vamatateedzera iro manje. Ritori hure rakangwara, ritori hure riri nani. Imi muri mahure akapusa, munongoteedzera, you follow suit. Akadya dhodhi, modyawo dhodhi because makapusa. Muteedzerawo hure rakapusa. Iye atori nani manje 'cause anoseta matrends, imi munongoteedzera. Song yagara ndokunakidza iya, yagara yakatokunakidzai, but makangosvotwa kuti iri kukurerai. You are the Cinderella, Cinderella. Saka the shoe is fitting. Saka wainyara manje kuti e ndikaite challenge yesong yandiri kudhiswa. Saka uya uya manje akangwara ezi, ari strategic, akabva aita challenge, ime akuteedzera makuti anzi iwe ndiyakati song inakidze, ndiyakaimba kumhata kwenyu. Chimboimba ikayenyuka tinakidzwe. Anhanzi yakaita song, akaita song inakidza pachii? Akaisa vhesi, akabheka, akaitei chikaita song inakidze? She's very strategic and akangwara. Pamateedzera 'cause makapusa, mutori mahuri akapusa manje kutomudarika. Imwe nyaya yacho vamanamba nekuti e ndozokanganwa kanyaya dzacho. E, I hope that's all zvandaida kutaura. Titendi, ende mangoma achauya plenty 'cause pombi haimbire kugona, inoita zvainoda. Ndokuti pombi mwana wamai, ndoita zvandoda ini, ndinongobhura dhansi. Chete zvekuti anzi ye chichichi dhanzi rinongobhurwa mwana wamai. Aiziva usasaize pombi sina kana dhombi.